kuziva nditsvake chiprofita. We are living in such days mumazuva ekuti a lot of us pane kutsvaka mwari wemuprofita tinotsvaka muprofita wacho. Vaprofita takavapiwa naMwari, but tinosvika panguva yekuti munhu haasisina connection naMwari, munhu haasina nguva yekunyengetera, but pfungwa yake ndeyekuti I'll just call my prophet and he will tell me something. Hongu vaprofita vakadanwa naMwari, but hepano pane nyaya ndepekuti muprofita akava close to you and the God of the prophet is far from you. It's a death trap into your life. Can I tell you something? Prophets, they prophesy in parts. I'll show you a scripture. The Shunammite man mwana wake paakafa akaronga rwendo akananga kuna Elisha. Elisha akatuma Gehazi kuti enda unobvunza kuti kwakanaka here. Why? Nekuti the Lord has hidden it from me. Elisha pachake, a great prophet of God, was humble enough to admit kuti pa situation emukadzi weShunemi iwe uchienda unobvunza because the Lord has hidden his situation to me. Prophet vakatobvunza mukadzi wemuShunemi kuti kwakanaka here. Kuda kuti prophets, they prophesy in parts. So in a certain situation Mwari vanogona kuvanzira muprofita wako, but pamberi pavo pasina chakavanzika. So there are times that God can reveal things to you zvisina kubvira zvaonekwa naprofet. Very possible. Man of God, yeah, man of God. I did not know again. I don't believe man of God. Kids, Israel, one of much. I said, I don't know again. Chico Shishika one indeed. And I thought Israel, Chimbo, Morisa, one of Israel, man of God. Obey, man of God, Mao. Thank you so much, Prophet. Regarding what say church in Staramabu Jeso. Amen. It's not in the matter. I also go to Onya Shababa. Over man of God. He has a unique ministry where I believe that he helps a lot of people through his type of ministry. Now I see him being invited in different churches where he's always ministering. Evangelist T Muparinga, may you just step a bit. Hallelujah. Hallelujah. Yes, a very humble preacher, evangelist. If you didn't know, yes, long back, I've not given anyone a microphone, only 2 men of God in Zimbabwe that have given a microphone and say, preach. 2 only. So he's one of them. Thank you for receiving him. May you take your seats. May you take your seats. You know, as an evangelist, we train on he goes everywhere to speak about the good news of our Lord Jesus Christ. Thank you so much, men of God. We are so honored. Please, shingaba unfair vanhu vakasanzwa. Just tikugamuchirei, men of God. Sanganai nevana vedu vari muno. Thank you so much. Ngati mumbere muno vamwari vashaya kuno kumberi. Yes. Please. Thank you, Jesus. Awa chingosumuka uite meremere uchivafarira chingosumuka uite meremere. Ita meremere, ita meremere, ita meremere, ita meremere. Tigare pasi mazvita hein. Thank you so much. Regai ndikukwazisei church mstara mambo Jesu. Amen. Amen. Ndinofara nekugamuchirwa. Regai nditende Mwari womuprofita this opportunity ndigona kutaurawo kwamuri. Handisi kutaura kwenguva yakareba,
But the welcome is so amazing. And I think was wakanaka munhu waMwari. One thing I want to tell you, church, we are in a time yekuti vanhu vaMwari vanogona kusawirirana, vanhu vaMwari vanogona kuva nejealousy nemumwe munhu waMwari. But I stand to tell you, I'm in this place with an invitation, but because I respect the grace upon this man. Oh yes, Jesus. Munhu waMwari, Mwari zvaari kuita through you tiri kuzviona, vazhinji vanozviona, but I chose to come to honor you nekuuya kwangu panapa. Some will not come, but I stand here to honor the man of God, the prophet and the prophetess of the house. Muzita ra Jesu. Amen. Yes, Jesus. I feel encouraged. I feel motivated. I thank God for the grace upon your life. Zvinonetsa ndirambe ndakagara kumba nditadze kuona nyasha dziri muguta dziri munzvimbo. Some they travel far kuona kuita kwaMwari ashanda nevamwe vanhu vachisiya vanhu vari close to them. But I chose to differ. I'll stand with the prophet. He's a prophet also to my life, Jesus, and to the nation of Zimbabwe. So ndafara zvikuru. Thank you so much munhu waMwari. Thank you so much. Regai ndidzorere nguva mazvita. Ngatitembere kuna Jesu. Please let us just stand and clap hands to the man of God. Thank you. Thank you, Jesus. What an honor. I didn't know that the man of God was coming into this place. This is amazing. We feel honored. So when you come, thank you so much, man of God. Thank you so much for honoring us. Once again, for the last time. You, the prophet, and your people are about to be blessed because I'm going to give you my servant to speak a word, to preach and to teach you and to shock you with some revelations that are about to blow your mind. Hallelujah. Amen. This is a man that does not need introduction, but I will introduce anyway. Hallelujah. Many people call him Reverend. Many people call him Evangelists. I don't know what other people call him, Apostle. I don't know. I like to call him Rev. Them are Rev. Amen. Hallelujah. Amen. So, Church of God, if you do me the honor of helping me welcome the man of God himself, Reverend Evangelist Muparinga, to come on the stage. Thank you, Jesus. Celebrate Jesus, Church of God. Somebody give glory to Jesus. Lift up your voices. Clap your hands unto the Lord. Celebrate Jesus. Amen. Thank you so much. Thank you so much. We may be seated. God bless you. We may be seated. Thank you so much. This is my second time to be here. Say, munaka sartere chengeta mwana wake anonyeswa ku maintenance. Indaifudza zvaifana kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofunga kuti zviri easy, zviri common azvisi. Kune mweya inorwisa munhu. Nokuti wake waakabereka achengeta. Nyika pakutosvika kugara pasi kuti ngatisungei ana baba vasiri kuchengeta vana. Unozvara dai kusina nasa. Vamwe vabereki dai vakafa. Nokuti vakabereka vana vasingazivi kuti vakaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa iyo vane vana. Nyika yakagara pasi kana tikasaisa nasa vamwe vana marombe mwegara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika, pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta, ipambiri kuizwa, Mwari wakuwanira nyasha. Nokuti hazvisi izi kuti ungonzi une vana, kune vana vazhinji vanotowana, but ukaona mubereki wako unonzwa tsitsi. Kune mweya inorwa nemhuri. Ukaona mhuri yako yakangona pasomu chinamata Mwari, ipambiri kuizwa naMwari. Kudza Mwari, ugare kuna vanotenda.
nokuti hazvisi nyore. So ukaziva kuti ndimwana kuva nemwana chaiye muruoko handi chinhu chiri nyore kwauri zvakajairika nokuti une wakawanda. Hauzive pain inofamba nevanhu vanenge vachitsvaka mhuri. So kana mhuri ukaitarisa iripo inyamwe mukushaya kati nawe kuti vana unawo zvinokudzwa Mwari izvozvo. Vanhu vakamirira kuti vatange vaona zvihombe muupenyu kuti vazaona nguva yekutenda Mwari. Zvazviri izvezvi munozoona kuti nzara chaiyo kunzwa nzara iropa sako. Reganitsananguri. Ukanyanyorwara unotomanikidzwa kudya. Kurani unosvika stage yekuti hauchanzwa nzara. Kutone mapiritsi anonzi maappetizer anokoka nzara. Ukatoona uchitoinzwa so ititi Mwari makanaka ndiri kuinzwa. Nokuti kune mapiritsi ekusainzwa. Every level stage yauri inoda kuti ugone kushumira Mwari wakasununguka. But I think what Mwari akandipa dzimai aingoramba achichema achinamata. There's clip and I put a so to do nemadzimai rwakaoma. Was pamwe pacho paaishingirira dai ndiri ndaenda. Imagine mwanzo kwabva kuma 1. Ubvunzwa kundongo dzekuuya otoganza kuti wamwangu asara. Wamwangu asara ndikutoriziva dai kuti moto ndida zvakanaka. Kuti mwangu asara. But unozoona kuti kane kari karafu so itonongo mutobvasa. Pane kuna kuchitobviwa. So we thank God for the grace. Saka Mwari une kwaakatibvisa. But anoda kuti tirelate neevhangeri kuti vamwe vagone kuziva kuti kunobviwawo ikoko. Yes. Saka tine vamwe vanovanziridza. Anotanga anobvira vaita kana skiri kana 1. Kana ari pamberi pavanhu so apa. Anotanga ana kana skiri rakaita kana 1 but Mwari paakakubvisa ikoko vane a reason so that you strengthen your brethren. Madirese kuside kuti aita but vamwe vedu munhu ari bo. Saka ini ndikamira ndotaudza ini handisi bo ndakatoitwa bo naMwari wacho. Kune kwakabviwa ende hama dzangu dzichiri ikoko kunobvika. So vhangeri rangu ndere grace but ndichidownload. God is a jealous God. The God of Ekron was not aware kuti mambo ari kufa nekuda kwekuti ane zvaaida kubvunza kubva kwandiri. Zvoreva kuti Mwari pachavo vanopedzisira vaona kuti pano ndinenge ndaakuita makwikwi yekuti munhu uyu aimbondida achindinamata ndikamuwanira favor ndikamuconnecta to certain people in life. But even now ndo vatoo Mwari wake to a level yekuti most of his time pese paafesa challenge is not bothered to pray anymore. But akungenda pa phone call what I've got this challenge. So at the end of the day those people vanopedzisira vane a challenge maybe in their businesses whether in their lives kwete nokuti vari kutadzira Mwari but nekuda kwekuti vasvika panzvimbo yekuti vatova Mwari mulife yemwe munhu. Saka inopedzisira ya the battle of the gods. The battle of the gods. Munhu ari kuda kubvunza chimwari chinonzi cheekron chivezwa Beelzebub. But Mwari chaiyo ndokuona kuti kuruda kuendwa hakusiriko. Saka munhu ngaachifa. So chiri kuuraya mambo Ahazia wrong decision. Akukanganwa nekusiya Mwari. Akuda kubvunza chivezwa. Akuda kutsvaka Mwari asiriye. Asi Mwari chaiwo variko. Izvozvo hazvina kufadza Mwari. Saka Elijah akatumwa kuti enda nomutaurira kuti haasi kuzorarama achafa. Saka ndazviona kuti mambo uyu haana kuurawa nekuti wakarwara kana kuti akakuvara but akaurawa nekuda kwekuti akava ne poor decision. Although anga ari mudambudziko but wakava nepfungwa isina kunaka. He had a poor decision muchallenge yanga inayo. So there are times yekuti we face challenges but tinofunga ani kana tiri mudambudziko iroro. There are times yekuti we face challenges and machallenges iwaya Mwari anogona kumapedza but hepano pane nyaya ndepekuti zvatinofunga tiri mudambudziko zvinomira as prayer as well. Handina problem nekuwanda kwemachechi, ndine problem nekuwanda kwedzidziso yenhema. Ministry of Education is worried nekuwanda kwezvikoro as long syllabus iri the same. Even my uniform akasiyana zvina basa.
Nyaka na mazita ezvikora anotosiyana hazvina basa. Syllabus. Sei maKristu challenge vanozachidhakwa chikanonowa doro kuShabhini achicomplain kuti black label renyu harisi bo. Anzati rabva kuDelta patikunira pamba. Black label yekuhotel, black label yekuShabhini, black label yemumukoto. Ma percentage ndiwayo is 5 nani? 5%. Someone wants to say not so percentage. Tatiriko. Chando ziwa maruni nyasha kunopika. So John and Nico judge Jamun Arkunwan house. Once I was there, a Jagandi beside Coco, in Yasha. Ingua. So Mumane Mume. Chunjese Jaganat when I'm Marimu. There are people you judge today who knows how to pull. Ataurava nothing to so. Akatatsan kuna matatin so. Batu kaenda kudenga. Wani watu bigwa. Kunzima Efeso wa Korinto. Hadithi na hitu roho yanga ngwe. Wakaru wanywa Galatia. Ani ngatoru kumbeni wakaru waru mashuru zo zazife. Ulingo chaudza mwari yatsana imaka ifeta bushi lenyaya yabo. So when you understand what the denga ndera mwari, and it's by grace with the safe. How it a problem? Hesioni no sudai, Mapustora no sudai. Mwari kana tilane wan baga shenza Moses. Kwenzi laga puta, baga dana Aaron, Arina. But Aaron wanga to danwa. Jokudi Moses agone kufeta Aaron. Kuti mkoma kuti mune calling, laga puta. Sometimes no bound my standards according to Nataka Sangana Nazo. Yet Marin Panemumwe, Canary Po, Akangoro, Waka with a pass, Dog Battons and only Tabas. Pond young Apostora, Aslam Potera Jesu, but Akaro, Kutaite. Kova Murove, Munano, Kushureka. Kushwanga Merwa. Mukomerwa ima musaga Bible rat something small like a man's hand chavimbiswa I abundance but mwari vari kuti even something small I can work with it. Hauna zvikuru kana zvizhinji zvekushanda nazvo but pazvishoma zviripo gona kuitira mwari wako. Something small haipindirane neabundance but rukuona here kuti something small yakanlock up the abundance that was promised. Which means mamira akaita zvinhu mwari anotoaziva, muomerwa wakaita anotoaziva, but is waiting for the man's hand to unlock a great promise. Iva nekuitira mwari wako kunodena zvakavimbiswa naMwari zvakakura. Mwari anofanira kungounderstanda so kuti mamiriro akaita zvinhu so ndiri kutarisira nyasha neminana yawo. Minanda anoita ndiye akati let there be light ukava nechiedza. Ndiye akasika futi zuva. Kune zvinotoda kwete light respoken word but light from the sun rine source. Saka ziva kuti light rauri kutsvaga ndere kuzuva here kana ndere spoken word. Zvauri kutsvaga kuti Mwari itai understanda kuti zviri kumunana here kana zviri muprocess inotoda weinini kuti chinhu chacho chibatike. Ndiri kuti kudi zvaunofanirwa kuita ita zvaakavimbisa zvinoita. Statement yekuti mindiro yashe inononoka ndakati I chose to differ. Mwari havanonoke, God is never too late. Asi vanhu vanononoka kuziva kuti anopindura sei. Because mindiro dzaMwari pamwe pacho dzinodhimanda maturity kuti uzote vataura neni vari kudei. Ndakakura chese chawakawana paMwari chinosustainwa naMwari wacho. So ukaitirwa nyasha paMwari ukaona zvawaona ukasuduruka wakaikoko haadi kuti uve nechinhu. Chawakawana kuna Mwari chinosustainwa nekuramba uchinamata Mwari. Zvimwe chete kunegative word chawakaona kumwanga chinosimbiswa nekuramba uchidzoka kwasekuru. Ukaitirwa kuramba uchienda ikoko zvinobhenda.
So whatever chawambati mwari niitire wakaita tinosasitona nekuramba une ukama namwari wacho. Ndikutaura a message iri beyond church. Wati mubvunzo wake ndekuti mubata mungobvunzo wakazoti mwari uyu haapinde chechi vanhu vanopinda vasamwari. Hauzoita sarudzo yekupinda machechi. Neye mwari hana problem nekuwanda kwawo. Ane problem nekudzidziswa. Vanhu vangu vaparana nekushayiwa ruzivo. Ukanzwa achiti vanhu vangu vari kubvuma kuti imimi muri vake. Ende abvuma futi kuti muri kuparara zvakadaro. Nyaya lack of knowledge. So chinhu chinonzi knowledge haushuwire. Hauite prayer to get knowledge. You learn, you acquire knowledge. Iva neshungu dzekudzidza. Saka makati bhaibheri racho ndikariverenga ndiridzwe. No stage number 1 yaunofanira kuita kuverenga usinganzwe. Why? Nokuti muranda wakandase paaiverenga asinganzwe. Mwari vakazviona kuti ari kuverenga asinganzwe. Vakamutumira Philip. Kurati Mwari vanotoda kuona munhu anoda kuverenga asinganzwe. Ndozvinovadenda kuti vakupe anoita kuti unzwe. Walichoona kuti iyi disadvantage naye yakashaiwa endri patight kuko kudiwa soichwa usakufanira kudiwa pamwe pacho unodiwa nedambudziko rako unodiwa kuti uende muproblem unofarirwa kuti zvakusaite musha enemy yako iri muprogram yamwari but yakuda munhu anoziva kuti nyangwe ndiri kudisadvantage I'll praise and worship God. Ndokumbira simuke chikamati. Unamato wako ni wako manera nasi. Ndiyo kumuruditsa mwari. Chibaba kubidze ndenge. Ndiri kutizati disadvantage chikofu. Munoziva zvamupita nokuti makatendeka. Mune nyasha noupenyu hwangu. Haiwa, akushanduke ndinwa zvinhu nhasi namangwana. Mune zvamakaronga zvakanenake. Ndinogona kusazvinzwisisa. Ndinogona kuona iri disadvantage. But nazozviziva kuti kuna mwari waRuth kuti mukuramba imomo ndiri kumubva kuenda kuna Boazi. Mukusagamuchirwa kunzi Mary awane pekuberekera mwana. Ndiri kuchengeterwa mwana nokuti pane vachada kuuraya mwana. Mwari outside kwako, you are still on God's side. You are going somewhere. The fame of the Lord is upon your life. Continue to worship and thank Him. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. All things work out together for good. Zvese mwari wangu zvinoshandirana nekuda kwokuti mune nyasha noupenyu hwedu. Baba, ndinotaura nyasha, ndinotaura kutendeka kwenyu kumanifeste muupenyu hwomwanasikana, zvimanifeste muupenyu hwomwanakomana, zvinorwadza zvichirema ngazvimushite padestiny yake munyika yaasingadiwe kana kugamuchirwa, pabasa paasingasimudzirwe paanovengwa, asi nokuti unonamata Mwari wakatendeka. Vana venyu ngavawanirwe nyasha, vana venyu ngavawanirwe nyasha mubhetere. Ndaitaura kuchechi ndikati vanhu vari kuuya kuchechi ngavaregere kunwa doro, ngavaregere kuita zvakati, ngavaregere kuita zvakati. Varegera vanozodii? Because panofanirwa kuva chinhu chinokavha izvozvo zvavaita. Kana ainwa doro ngaachinwa madrinks kuno. Saka uchaona kuti munomisa munhu chinhu ouya kwaanosara asisina chinhu chekuita. Taparidza pfambi yatendekwa yauya kuchechi chaita kuti ave pfambi. Imwe effect yacho inhamo, aida mari, auya kuchechi, chechi haimupe salary. Mukasabalansisa newisdom kuti vanhu ava ngavatsvagirwe zvekuita kana kuti ngatironge a project or something for them to do, uchaona kuti tichazara nevanyengeri. But takaleka wisdom yekuanalyze kuti chakambomupusha kuita zvichi. Because kana auya kuchechi still ane mabills ada kubhadharwa, still ane chikafu chaanoda kutenga. Saka tikasava newisdom now tinongoti kana wauya kuno namata zvinoita, kana wauya namata zvinoita, we must put things on the ground. We must have deeper understanding. So atine vanhu vatinojaja mulife nekuda kwekuti tine knowledge yatinayo pamusoro pezvavanoita, but hatina wisdom. Munhu ane wisdom munhu anoziva kuti munhu abva nekupi kuti asvike palevel yaita. Kune dzimwe nyika zvavanodai so, munhu akaita crime, akaita mhosva, havangotangira kuti kudhila nemhosva yake. Vanomutarisa background check. Akarerwa sei? Akakura sei? Akagara nasingle mother here? Ayabviswa nevabereki vake here? Vanoisa mafacts on the ground yekuti unoona sekunge vari kuwaste time, but nyaya ndeyekuti vari kuda kuti azobatsirika kwete kuti apanichwe. I thank God nowadays majeri ari kunzi recreational facilities nayo kureva kuti haisi nyaya yekupanicha bedzi,
inyaya yekuti tichiri kupanishwa, tichiri kuchida musociety, still a human being. Akaita mhosva yakaita. So apart from punishment, you must learn a trade. Why? Because achabuda mujeri achada futi kurarama. Saka uchaona kuti vanhu vasina wisdom vane mentality yepunishment kana munhu akanganisa, havana mentality yekubatsira chavari kupanicha because ane a life to live after prison. Saka wisdom ndo painopinda nawo kuti society yedu iri kune madhimoni anoteera vanhu kusvika palevel yekuti vanhu vanotenderwa kupromotwa, but mupromotion imomo mushaya chinobuda. Kune dhimoni risinganetse aiwa rinotokurega uchipinda muwanano, but muwanano imomo Bhaibheri rangu rinoti Jacob arora vakadzi vake vaviri. Mwari vakazviona kuti Jacob haasi kuda Leah, yet Leah atororwa naJacob, but Mwari ndokubva vaona kuti nyangwe arorwa but haasi kudiwa. Ndopa vakakonzera Leah kutanga kubereka Rachel asiri kubereka. Nechikonzero chekuti Mwari vakatoona kuti kurorwa arorwa but kudiwa haasi. So kurorwa imwe subject, kuzodiwa imwe subject. Zvinoti Mwari vasakubatsira unoita dambudziko rako rekusadiwa wakarorwa. Pamwe usiku ndinzwe. Zvinoita ufunge kurorwa, but Mwari ndo vakatoona kuti uyu haasi kudiwa. Asi achitosunga Zambia aitonzi my Jacob, iye naJacob hawirirani. Mwari ndo vakaona kuti Leah haasi kudiwa but akarorwa. Kune mamwe challenges are so internal yekuti Mwari vakasakuona kuti vakununure kunze vanenge vachikuyemura but mukati uchichema. Dai taiziva misodzi inochema madzimai ane varume, unyatsoona kuti kune vari pavarume but vanoita seshirikadzi. Wakambonzwa ere matauro anoita vamwe vanhu ekuti hanzi ini handisida kuenda kuchechi because handidi kunyengedza Mwari? Naturally anotanga ari correct, anoda Mwari kana kuti anotya Mwari munhu anotaura kudaro, but the truth of the matter ari under attack of the devil. I want you to notice something. Ukanzwa munhu achiti handidi kuenda kuchechi nokuti handidi kunyengedza Mwari, he is under attack seyaJudas. Ari kuitwa drive away musin, asingade kuitwa drive to the Lord God who can deal with sin and help him to bounce back. Zvanzi handidi kuenda kuchechi nokuti handidi kunyengedza Mwari. Yetu unofanirwa kuenda kuchechi nokuti whether uri kunyengedza kana kuti hausi kuziziva zvauri kuita, nyasha dzacho anadzo dzekukuregerera ende dzekukusimbisa to bounce back and recover and stand again. Handidi kuenda kuchechi nokuti handidi kunyengedza Mwari. Saka ukasaenda kuna Mwari wacho woramba uri ikoko nokuti inzwaka the truth of the matter. Ukati handidi kuenda kuchechi handidi kunyengedza Mwari, uri kuti I would rather stay with the devil till right ndozouya. And I want to warn you and help you. The devil will never make you right. Ungatoita worse mentality iyoyo. Pese panonzi nemunhu handidi kuenda kuchechi kana kuti handidi kuenda because handidi kunyengedza Mwari, ari kungotaura kuti I am staying with my devil until the devil makes me right. And I want to warn you and help you. The devil will never make you right. Even your mindset, maybe the devil hapana, it's your thinking, because I cannot go back to the Lord because I have messed up. That thinking is already corrupted. Nokuti nzwa ukati handidi kuenda kuchechi handidi kunyengedza Mwari, uri kuti I'll stay with the devil until I'm all right, then I'll go back to God. And the truth is the devil will never make you right. It's better you come to the Lord and the Lord deals with you than to let the devil deal with you. Kutava kwacho unotokwereta kuti unototadza uchikwereta feya wega nauyetachinayo feya wega utadzi unotadza nini? Pane zvinoda kutadziswa nazvo ka kuti utora nzenza kuti uende nayo unotochaja unoswera usina kutadza zveshuwa kundo
Ana kuzvibata, akatobatirwa nesituation. Kunini ashava zvawo. Zvawabatiswa iwewe. Kune vane shungu nazvo vasiri kuzvibata. Zvaunotora nyore izvi unozitora it is so. Kune vanhu vakazvitadza vane shungu nazvo. My choices muupenyu are dangerous. My choices ako ane zvaanoattracta. Ukati tingaitei tinoenda kuti kune madhimoni arasigned nevanhu vanotaura kudaro. That's why Bible richiti you shall decree a thing and it shall be established. Kureva kuti mazwi ako anotakura simba, ane zvinhu zvinoperekedza zvaunotaura. Iva ne correct choice in life. Usaite enemy welife yako. Kuti vanhu vasati vakumaka iwo wacho wakatozvimaka, huna chaunotarisira chishinu. Chero chakanaka chikada kuitika kwauri anochidzivisa asi muroyi wako ndiwe. Why? Because wakadesigna mind yako kuti ndiri dofo, ndiri rova, handina hama, ndiri nherera, saka upenyu hwacho zvakangooma, hapana kwatiri kuenda. Ndo zvarinoreva here, rinoti unosumudza marope kubva muguruva. Kana uri lombe tsvaga pako panoita kuti ubve ikoko. Old Testament inondidzidzisa kuti vanhu vaiva nemaperembudzi vanga vakatitywa one language. Vaiti kana vaakufamba vaishedzera kuti takasviba kana kuti unclean. Unclean kureva kuti takasviba musavepedyo nesu. We can contaminate you tirwere chedu. Yet pfungwa yevanhu ava, they want to be cleaned, but they were trained to cry out unclean. Poverty inopa vanhu language. Asone munzwa munhu ane mari akataura vanhu vakuti man is speaking. The same with poverty. Pari pekuti wenhamo akataura unofanira kuzvinzwa kuti nhamo yakutaura. Ndo nhamo inokutaura asi munhu. Kana ane mari achiti akataura vanhu achiti man is speaking. Wenhamo akataura unofanira kusvika palevel yekuzvinzwa kuti yaakutaura pa inhamo asi munhu. But platform yezvese i-mind. Mind yocreator my choices. My choices avapo. Of the China or the angels to beg you. All of the beware of good people who are not godly. Yeah. Beware of people who are not going to voice them. Yeah. But another yeah. Affects around the ground. Yeah. Nobody could never Zachariah. It's a good thing. It's a tradition. It's revelation. But we pass on a revelation, only my traditions. Nobody was changing my paranasita maringira baba. But we are going to go manja. Rina baba rake. Rina now chapita na baba kumsoro. So wakaita kuna Eliza wakatayo nemi John kaulika neweka mupisi tare kuti Zakaria Eliza akataiwa baba vakati John chimwe chinhu chandoda pana Elizabeth nyangwe baba vanga vane problem inonoka nevanhu but akaramba achitrust the grace and the anointing at the office of the man of God, yet he is dumb but vhangeri rake ndisiri kuritenda. Osati atanzi kuti Mwari vanoti attach a problem to a man of God or woman of God yekuti vekunyika vanenge vachitaura problem but wogona kuseparate the two. Yes, dumb but he's still the priest. But he's still a man of God and a woman of God. Osati atanzi kuti pawakakuta breakthrough yako wakaratidzwa kusataura kwaZakaria hauna kutrust the message. Yes, of a dumb priest. There was a dumb priest with a godly message. Ari kuti pana pamwana uya apiwe zita ravo rokutaura zvakandinakira kuva naJunior but zvinondiuraya. Yes. They wanted to be called Zakaria. Ndakando inonzi Zakazaka. Mwana wamutara Zakaria ndi Zakaria Zakazaka. You know, Zakaria akasvika palevel yekuti kukudzwa kwangu hakuna nyaya.
Zvakataura Mwari ndo zvatiri kuda pana. Zvinonakidza kuti ndiZakaria Junior Society, but ndichizoende pinazvo. Kune zvinhu zvinotinakidza sina kutinakira. Kune zvinhu zvauraya destiny yevanhu nokuti zvakanaka zvakasedzeswa nepovho nenyika, but pamberi paMwari zvinogona kunakira. Vanhu vari kukupika vachikufarira uri field ichocho, but wega unoziziva kuti ndo chakatosunga destiny yangu. Nokuti munhu wawina yeye ane mari anokuspoila, but hakude kari kukushandisa. But society ikakutarisa iri kukuyemura kuti zvake, but mauri kunzi zvako hamuna chako. Unoda kudeclare sunza maoko ako. Unoda kudeclare nyasha dze-expiry date to every situation waona kwenguva yakareba, but wauya pachikombo nechikonzero yako situation Mwari havana kuitadza. Ndiri kudeclare iko zvino expiry date madambudziko rako Zakaria. Uchataura business richataura, muchato uchataura, stand ichavakita. Expiry date to that challenge, expiry date to that challenge. Shapera. Kamtira nyasha, kupera kwasho. Kamtira nyasha, kupera kwasho. Kamtira fefa, expiry date. Kulengwa ikoko. Shapera. Kulengwa ikoko. Shapera. Usamatamari. Shapera. Usekuruhara. Shapera. Zitara Jesa. Hey! Raise your hands. Sapana Tokobai. There is hiding movement. Join in the Dambudziko. That Dambudziko, realize Marco. It's a touch of breakthrough. Chikoro pasina opportunities achivaisa uchienda. Zvekuti une dambudziko ndazvinzwa, but zvekuti Mwari wako anodarika dambudziko roro ndozviziva. Zvekuti hautaure ndazvinzwa, but nhumbu ngaimbate, muchato ngauchatike. Zvekuti havakufarire ndazvinzwa, but promotwa zvakadaro. Zvekuti hauna nomira newe ndazvinzwa, but visa. Varidindwe passport iyoyo. Nyika ngativhurike. Mwari ngavhure masuo. Rani namata matangu. Unamata wako newangu. Ndokuti baba ndiri kudzoka kwamuri. Kwete kuzvinhu zvenyu, but kwamuri muri twe zvinhu zvacho. Nokuti kazhinji kacho kana tauya kumaoko aJehovha tisingauye pakumupa maoko nerumbidzo, we miss a lot. Hatina kuuya kuzonamatirwa, takauya kuzonamata. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Pana anoti kana wapedza kubatisa chakuda bani bate musoro. Zvikanaka kunamatirwa. Chakanakisa kubatwa mukati memusoro. Iye anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Hama dzangu relationship iki yakuti zvimwe zvaunopfugama uchinamatira zvinamatirwe. Zvinoitirwa vana vake nekuti mudhara wacho ane rudo ende akatendeka. Amen. Kana pana anogona witness neni. Pane zvinhu zvinoitwa naMwari muna zvausinotirwa kuitira prayer. Kana zvakanaka zvaunotoshamisika kuti indava Mwari wazviita ndaizvifunga ndabvira nawo. Kune zvinoitwa nokuti uri mwana wake. Kwete nokuti wachema. Tears are not enough. Relationship is the key. Yakuti paunochema iyo mwana wako akachema, une feeling yaunonzwa. Wepa next door akachema, zvafane kuti ari kuseka zvina basa. Kana kana zvinoira pasi noshedzana anofika mari mfano. Hasi wangu. Can we raise our hands now, Matt? We are still here tomorrow. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Tiri kudzoka kwamuri nokuti tinokudai uye tanzwa kuti imi munotida. Nyasha dzenyu dzitichengete vana muzvikoro. Ndiri kunamata baba vana vadzoka muzvikoro. Vape uchenjeri, vape discipline. Mweya weSatanism mukati mezvikoro, vana vedu Jehovha ngavachengetwe. Mabasa vanobatana baba nana mai vari pano. Takumbira nyasha dzenyu dzivatungamirire. Mhuri dzavo, wanano dzavo, nyasha dzenyu Mwari vachengete. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. So Zakeo wakaenda mumuti.
Jesu ndokubva atopfuura neikoko, haana kumuudza ndiri kuenda uka, but paakangoenda mumuti, paakaenda paplatform iri beta, yakava law of attraction. Jesu ndokupfuura neikoko, ndokubva muti Zakeyo buruka tiende kumba kwako. So chakapa Zakeyo kuhosta Jesu kumba, advantage yake hombe Zakeyo disadvantage yekuti anga ari mupfupi, because varefu vakaona Jesu, mupfupi akaonekwa akaenda kumba naJesu. Saka panotangira nyaya disadvantage, nokuti dai anga akareba kuenzana nevamwe aingoona zviri kuita vamwe. So sometimes disadvantage ndo platform yakatoiswa naMwari mulife mako so that you rise. But problem ndeyekuti wakaipa unokupa mentality yekuti ona vamwe vari paplatform iri nani, ona vamwe vanotangira pakanaka, vakuberekwa navaberekiwa nazvo, vamwe vakaendeswa kuchikoro vakazodii. Madisadvantages pamunhu aripo, but kutsvaka a way yekushanda nedisadvantage iyoyo kuitena to become advantage, that way iriko. Mwari une favor. So mapromises aMwari chiziva kuti nyaya iyi inogadzirwa sei, chii chandofanirwa kuita. Shuwa Mwari vavimbisa kuti gore rino mota inodhiraivhika ndichadhiraivha, saka kulicense hausi kuenda futi, haidhiraivhwe nemutumwa ka. God, you take me far, you take me to nations. Hauna passport ka, unoza pamwe pacho soka pa ground apa tikasamhanya unoenda far kupi kwenyu. Munana kumba kwevanhu hauite, oza kudada nekurodza full house hakunyatsoita so, kana wakunyatsogaya mushemushe hazvitaurwe zviye zvinotomakisa. Ndakatora yese kwete ndakatenga, ndakatora yese imba yemumwe munhu. Oza life inofanira kukusvitsa pekuti zvaunodada nazvo uri mufana, wana wakura unozoti hazviite. Handinoziva upenyu hwekare munhu aigona kudada kuti ndorara pamubhedha. Mazuva ano zviri obvious, ndo paunotofanira kurara, hazvidadisi. Mazuva akauya mafoni aya, maselfoni, zvaitodadisa kuudza vanhu ndane line. Even handset yapo line risipo unomboibudisa ungobayawo so kuti vangofila kuti zvapo inguva yacho. This time kana ukatobuditsa yakadi hatina kana basa nazo. Immaturity. Ndakatotora nedining yacho ndokwandakaisa masofa angu. Harigani chisiye. Osa zvinhu zvinoita kuti aiwaka inguva yes, zviriko yes, but there must come a time, seasons must change. Haifani kuramba iri drought. Kana uchinamata Mwari wa abundance, the rain must fall. Tine nguva yatinotakurwa mumota, mumachariots amambo Ahab, but there must come a time yekuti Mwari ndipewo nyasha. Handichada kuramba ndingoti please imboitaiwo nyasha Mwari. Ndanzwa kuti makaitirawo nhingi nanhingi testimony dziripo. Kwenini Mwari tarisaiwo nyaya yangu. Ndinosvika kupi ndichipemha nekunyengerera vanhu, ndichinamata Mwari anozvigona. Jesu takamupiwa naBaba, but akaberekwa naMaria. Man was involved in program salvation. Munhu wacho ari kunzi panyika paipa vanhu vatadza Mwari anditsitsi nawo, vakatsvaga munhu wokushanda naye Mwari. Jesu haana kungoya kuti ndauya munofanirwa kupona, ndabva kuna Baba. Panototakurwa nhumbu yechakabva kuna Baba kusvika chakura choenda pamuchinjikwa. Salvation, man was involved. Anozati mai vaMozisi mazuva avo vakabereka Mozisi kwaurayiwa vana, ndo vakaruka tswanda basket vakanomisa kurwizi. Aiflota mubasket kwete munyasha. Nyasha dzaimuchengeta ari mubasket, which is human skill. Problem yako basket harirukwe rungoti tine nyasha tichabata mari. Develop skill. Jesu akaenda pamuchinjikwa. Cross is a man-made thing. Chakaenda pamuchinjikwa ndo chakabva kuna Baba. Muchinjikwa wakabva kumaraini yevanhu. Takaponeswa pamuchinjikwa. Paunongoti muchinjikwa chinhu chedu, chaMwari chinosvikogara pachinhu chedu. Ikrosi idanda rakagara. Jesu haana kutobva naro kudenga. Ndezvepano
Saka Mwari vafunga kuponesa vanhu vakashandawo nezvinhu zvedu. Saka pese paunoda kuropafadzwa denga rirungocheuka kuti pazvinhu zvako haufa. Saka paRed Sea vachibvunza Moses kuti unei? Ehe wakaomerwa hamukrose but unei? Ndoda kushanda nezviripo. 2 Kings chapter 4 mukadzi akasirwa chikwereti akatonzi nemuprofita kumba kwacho unei? Munhamo iyoyo kunei kumba? But ndokune dambudziko emudambudziko iroro. Learn to see chirima. Saka Adamu atadzira Mwari akanzi kwawakuenda kuchamera minzwa. The last Adam Jesu paauya ndokubva vatora minzwa yacho vakamisa mumusoro. Saka zvinopa Jesu kuti ati zvapera ari kuti minzwa anoti machallenges ako anga akakonzerwa naAdamu wekutanga ini ndindauya kuzomabvisa, but maitiro avakaita manje Jesu haana kubatiswa minzwa yacho, havana kumubaya nayo, vakagadzira heti. Heti inonzi crown inopfekwa nemadzimambo. Saka pavamisa heti yeminzwa yemadzimambo vari kuti you need a kingdom mindset to deal with the thorns. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa chi? Zivo. Nokuti zivo ndo yaakudhila neminzwa. Munhu akasaziva minzwa inoramba ichitora ushe muupenyu hwake kusvika ane a mindset of the king. Pavari kutoisa heti yeminzwa mumusoro vari kungopa vhangeri kuti chese chicharwa newe unofanirwa kunge wane fungo. Musoro unorepresenta information kana kuti knowledge, kuti unofanirwa kunge wani mufungo weumambo kuti ugone kuita uproot the thorns. Saka Jesu paanoti it is finished ari kuti izvezvi manje nekuda kwekuti wani mufungo weumambo wagona kuhandla mathorns ari kuita rise life mako. Saka Mwari obva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kurudzirana nababa kana uchikwanisa wako, learn to spoil your own kids. Kana wako asaitwe surprise nepizza ngazvijaire kumba kwawo aregere kutocheterwa kuti atoita pambiri nokuti kuna akatenga chicken. Vana vako ngavajairewo zvakanaka varegere kudyutwa nevakomana avo. Vakomana havasi kuita zvinhu zvikuru stereki kwanasikana vedu, vari kungoendesa kufirimu umuvhu chake, obva ikoko obva adya huku yatonhumbu. Hakuna zvihombe zviri kuitwa neboys izvi zvokuti ungatoti mwana ukava ukatadzawo kuitira vako vana vanoitirwa type inozovaitira haijaidze. I'll repeat this. Adam ukasapota uchiswera naEve uchitsvagirawo mukadzi wako zvekudya akaonekwa napastor Snake vanoenda kulati mukadzi akatozouya aguta. Why? Because baba vakasapa munhu wavo anopiwa nemumwe anenge akuzvituwo baba. Learn to do good things to your family. Zvichikwanisika hazvo gona kuitira zvakanaka vekwako, especially your own household. Why? Kuti wakaipa regere kutora advantage. Mukadzi mukuru chaanovhunduka chikafu. Kune machinda akaoma moyo zvekuti angatochengetei kutengera wako. Kunyika wakuri dhirama chaiyo. Kune machinda ari serious zvokuti anogona kutengera mudzimai wako pizza iwe hautenge, but kune anogona kusacrifice kuti anotengera wako, but achidaro ane zvaari kutsvaga. Let us learn to do good things to our own family first. Varegere kutorwa advantage nemwe china nemasystems ari munyika. Original plan yaMwari ukaiziva, Satani haakunyepere kuti it's okay, it's not okay, it's not okay. Otherwise, this is right, guys. Mwari wanonamata akakuwanira nyasha, but paakuda kuita a research in the word otsvaka kuti shuwa Mwari Jesu kwakuenda pamuchinji kwako akufa kuti ndirarame life kakadaya. Onzaiwa munhu wese akabva neikoko bandichiri ikoko kandada kubvawo. Pane kwekutangira, but kufira kwekutangira iera wakabatirwa progress ukasiwa nekugutsikana pachinhu chawaifanira kunge wakabva kare.
Pane kunoda kubviwa, but kunotoda nharo. Kumwe kugutsikana kuitora ataki. Amene akakuudza iwe kuti it's okay ufunge. Varume ndo zvaari, but wangu anyanyaka. Uzapane pakuti unotrainwa kugamuchira maproblems so. Iye wake hadaro, but akanzwa nyaya yako, counseling yake ndekuti varume ndo zvavari. Utarise wako manje. Iwe unofunga kuti vanhu vari kurohwa. Vamwe havasi vari kunyatsodiwa. Ukaenda kwavari vanongokuti varume havati vasikana kunodiwa munhu. Ndo zvavari. Anozati vanhu vanonyeperana. Ausatomudza munhu uchimuti chanitsvagirawo basa. Obva kuti shamwari kungoshanda hangu hapabhadhari. Saka uri kuitei ipa pasingabhadhari? Hapana mari asikana. Pawane 10 years ipa pasina mari. Ronga kandishayewo ndiri ipapo ka. Kubatsira Peter akambofunga kubatsira Jesu. Akati aiwa Ishe azvite kuti murovererwe tiripo tinomira nemi. Jesu ndokubva ati kuna Peter, get behind me Satan. Ko anoita Satan sei achida kudefenda kubatsira mukuru wake. Yeti paanoda kuzokiswa panouya Judas achida kukisa Jesu, anoti my friend, ita zvawainga nekukasika. How can you call a betrayer friend, then one trying to defend you, the devil? Kureva kuti ari kuti by revelation ari kufaita zvandakainga ndo enemy, but ari kubatsira zvandakainga kuti zviite ndo shamwari. Saka uchaona kuti pamwe pacho church yakagamuchira Peter as the devil, ikaignore Judas as the plan of God. Jesu ari kuinterpreta kuti chinonzi shamwari munhu anomira newe padestiny yezvawakainga. Chinonzi enemy kudiwa nemunhu kuti usaite zvaunofanirwa kunge uchiita. You know, vanhu vakapfuura nekumba kwaHerodhi vakati tiri kutsvaka mambo aberekwa. Herodhi akati kana mamuwana munouya muchindiudza. The same people, Matthew chapter 2, havana kudzoka nekwaHerodhi. They were warned in a vision kuti musadzoke nekwaHerodhi. He is after killing the child. But Herodhi haana kuti mukamuona mundiudzi ndoda kumuuraya. Akati mukamuona muuye muchindiudza neniwo ndoda kumunamata. But Mwari vakainterpreta message yekunzi kumunamata is killing. Saka church ikashewa chinonzi revelation inoita zvainoda ichitadza kuita zvinodiwa naMwari. Nokuti zvatinoda dzimwe nguva zvichifungidzirwa kuti Mwari ndo zvaanoda hazvisirizvo. But zvinenge zvakanaka, but zvisina kumunaki. Jesu aiziva kuti Lazaro anofanirwa kumuka. Saka paakauya akangoti baba ndinoziva kuti munondinzwa. Ndokubva ati Lazarus come out. Dai ndiri ndakapiwa mukana kunamata pagwara Lazaro dai so ndichiri muprayer. Ndichideclare baba. Akaita a simple prayer inobhekwa neunderstanding. Zviri zvinoita easy when you have the understanding. Ndaiti kureba kwemunamato nemadeclarations nekudai nekuzoomesa kudai kuti zviite. My results akavigwa mu knowledge more than mu strength. So kuti dzimwe nguva unotsanyira nyaya isingatsanyirwe nokuti auzive une shungu. It's good to pray and fast, but kune ma situations ekuti imbobvisa shungu uise ruzivo. Andirambe ndakarudzwa kuti muri baba wangu. Unoona uramba wakadaro because une zvimwe zvausingazive zviri muna baba wako nezvavakaisa mauri. Church yakatrainwa shungu more than knowledge. So kana munhu ana Bible but anoita madays akawanda achideclare zvinhu. Havavalue knowledge, vanoda shungu. Ndakanamata 8 hours. Kuti mu 8 hours makabudei, bandorova, prayer ndorova. Handisi kuti ma-hours akaipa but haasi ari kunyanya rodarika ma-results. Ndiyogona kupinda mu dry baba kana 6 days. Handisi kuramba dry yakanaka koma results haufa. But tinenge tiri kuvalue effort more than results. Sandopa unoshamisika kuti vara kuziva avaiti mazuva uri kuita vanoita maresults ekuti unofunza kuti pamwe Mwari hakude. Vanhu vari kunetseka kuti mabattles angu they are too much. Kufunda handina, kungwara handina, but zvinorwa neni zvacho zvakawanda. Chikonzero ndechekuti hausi kurwiswa zvauri,
uri kurwiswa zvaunofanirwa kuva. Vana veIsraeri pavakabuda muIjipti vachienda kuKenani, fight haina kutanga pavakanosvika Kenani, yakatanga paRepidim mudesert. Chinangwa hachisi chekunotora desert, ndechekunotora promised land. But why the battle inostarta muplace yavasiri kutora? Kuda kuti hamurwiswe nokuti masvika, munorwiswa nokuti maakuenda. Mabattles atinosangana nawo muupenyu, kune mamwe ekuti unoshama kuti sei zvichidaro. Stage yauri haufanirwi kunge uchirwa dzimwe hondo dzakanyanyisa. Gamba ndiwo wakatadza kuona munyika yemweya. Hausi kurwiswa zvauri izvezvi, une zvauchava mune ramangwana. Church ndinzwe, kune a temporal problem yakaviga a permanent blessing. Kumwe kusadiwa inyaya yekuti Mwari ari kukuda. Kumwe kukanganwikwa inyaya yekuti unofanira kurangarirwa pa right time for a right reason. Pamwe pacho wakanyeperwa kunzi spirit of delay. Haisi spirit of delay. Mwari ane dzaari kutodelaya kwete iwewe. Nokuti dzikakuwana izvezvi hakuna kure kunoendwa. Kune maproblems anotaridza kuti Mwari ari side kwako, ndonge wagona kuinterpreta maproblems iwayo. Joseph haugona kuva neconnection nevanhu vanozivana namambo kana usinoenda kujeri rinoiswa vanhu vanozivana namambo. Unoenda sei? Nekupomerwa mhosva. Saka destiny yaJoseph ina mai Potifa mukati vasingamufarire kuti agone kusvika kwaanofanirwa kusvika. So there are times yekuti maproblems are we now. It's not the devil. Uri kutadza kuinterpreta. Satan ada kuti uore moyo uregere kunamata, achiti ona apa wavengwa, ona apa waitwa zvakati. Pane kumwe kokuti unozofara mangwana kuti dai pasina vanhu vakandimukira pachinishi, ndairamba ndiripo ende hapana kwachinondisvitsa. Ruth unotanga nekurambwa nokuti muarea yawauya ndo yaunofanirwa kudiwa. Area yawauya unofanirwa kuroorwa nemuridzi wemunda kwete nemunhu ari mumunda. Sa munhu ari mumunda anotenderwa kuona maproblems ako, muridzi wemunda woita overlook maproblems ako. Nhamo yatinayo ndeyekuti nhamo inoparidza kudarika mharidzo. Nekuda kwekuti kana usati wamachuwa wakura, mharidzo yekuchechi inodilutwa nemharidzo yesituation yari kusangana nayo. Unopedzisira usisana namate waura moyo kuti ndofunga Mwari havandide, ndofunga Mwari havasi kundifarira, ndofunga kunamata yangu haisi kunzwiwa. Yeti Mwari vakakunzwa, saka vakatendera kuti mvura yepamara ngaimbovava. Unoziva kuti murume wauinayo wakamuwana asina mari akazoita mari, nekuti dai akaita mari asati awana iwewe anga asingatori iwewe. Ingwana anogara achitaura kuti hausi type yangu, kungoti maane vana mese. Dai wakamwana ane mari zhinji haina izvezvi anga asingataure newe. Chakaita kuti ataure newe muri ikoko, kumachonyonyo ikoko, muri same team, same type. Saka Mwari uyu afunga kuti marriage yako ive yakanaka kumberi, akakunyimira munhu wako mari muchatanga, nokuti dai akaiwana muchatanga anga asingatangewo newe. Kune imwe favor yakaitwa naMwari, but haunagona kuinterpreta, wakaitrita seproblem. Nzvimbo yakanzi RIP, rest in peace. Somebody, by the reason of the anointing, went on to rise in power in the same place. You can still rise. In an environment, in a place, inonzi nevanhu hapana chinosimuka, hapana chinobuda. Kudenga kuna Mwari, vane rudo, vane nyasha neupenyu hwako. Life yako ingangodaro iri RIP, isina chinotarisirwa chakanaka, isina power or anything chingatarisirwa kuti chingaitika. There is God in heaven who is so faithful. I see you rising from a place isingatarisirwe kusimuka kwevanhu. Hama dzangu ndokuita kwaMwari, Mwari vanoita zvishamiso, Mwari vane hanya, Mwari vane rudo, Mwari vakatendeka. Life yako iri in such a place. Wafa watovigwa, body viewing yaitwa, changosara iri burial. You can still rise. You can still rise. Why? Iye ndiye anonzi kumuka ndiye upenyu. Resurrection and life. That's Jesus for you. Stage yasvika zvinhu zvako kana ichinzi death, haisi final stage.
Why? Nekuti iri mwezita rake unonzi resurrection and life. I am resurrection and life. Papo kune vanhu vanobva newe kure wokusiya pakotatu. Bana kwese makaenda pakuzorora ndo pari kuti ndakumbofunga. Asa ungosingafunge pesa apa. Makomana ete mushe. Pesa apa usikufunga. Chidana ne munhu muchienda out muchidi yekurorano ndada. Wada kufunga. Vubvunza vanorudzana murudomo achitanga kuonana. Change nini newe munhamo nematambudziko. Svika rufu rwati pesanisa apa mapesa neresumora usirufu here. Madrama anoitwa pakuchatai. Maskits kaya. Munhamo nematambudziko simora usinamu. Kana zvakuita zvakanaka dai Mwari atibatsira. Muriregere kudemba kuti dai baba asina kugarika, dai vasina kupromotwa. Amai varegere kudemba dai pasina kutengwa mota papa panapa. Bozi uchifamba netsoka ungatakura vasikana ngo vabereke. Baba kana zvekutakurisa zvapo padanyasha zhinji. Vachimisa zvauzo iwo ramba kadai. Anenge atoo Mwari. Andabasa nawo. Makudai. Dai Mwari atibatsira. The ability to manage. Need Mwari vaiona kuropafadza vari kutoda, but vari kutyira kukuluza. Uye vari kutyira kuti unoluza family. Ende vari kutyira kuti unogona kutofa kana kurwara ne breakthrough ichakunzira breakdown. Pa kuda vanozoti handi ndinorarama sedi Kristu. Toda tinamate. Munhu wese muupenyu ane chamwari chiri mari chekuti ukava nemeso imwe anogona kuchiona. Zvafana nevabereki vedu. Kana Bhaibheri chitikudza baba namai vako mazuva ekuramba anowedzerwa panyika. Kalenda rako riri respect and honor yemaparents. Blessing iyoyo iri muoffice, iri muparental office haiwanikwe kuchechi. Hakuna kumwe kwainowanikwa. Zvakuti munhu akada kutokuroya, munhu achakudza mubereki wako asi right. Chiyana nevabereki vako. Nyaya yekuti ndeyekuti kana vakatonzi vanoroya, kana Bhaibheri chingotikudza baba namai vako harina kuisa koma roti kana ari muroyi imbosiya, kana achidhakwa imbomira. Office yekungova parent haisi office yecharacter, ioffice yekuti akaita give birth to you chete. So that reason yekuti akakubereka, character does not matter. Akakubereka iye ukamutengera shuga ari muroyi, you can still carry the blessing. Why? Nekuti kuti ari muoffice yake as a parent. Pakatoita kune mhepo dzakatakura mapromises Mwari zvaakavimbiswa zvisikuitika. Nokuti kune mhepo yakatakura that promise ikaenda nazvo kure. But nanzwa shoko rekuti nyangwe mhepo yaivapo asi zvaidiwa naElisha zvakadzoka zvikawira mutsoka dzake. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikatano. I command the ministering angels upon the grace of this house. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demon rakatakura vana vako ukasara uchidza ubereka una mwana, the spirit of barrenness, the demon of barrenness, I command you now, release those kids, in the mighty name of Jesus, chakatakura basarake, chakatakura mari dzake, chakatakura michato yake, in the mighty name of Jesus. Engage the gear of faith and you'll see things happening. Harisi simba rako, hakusi kugona kwako, but kutenda kwako kwaunoisa mukugona kwake kunoita kuti motikari ifambe, kunoita kuti mhepo dutre mhepo ridzikane. So question ya Jesu inotaridza kuti there are many times ekuti isu pane kwatinoda kutsvaga kubatsirwa, yet Jesu wacho tinaye matiri, we are not engaging or exercising faith. So I challenge you today, I challenge you this morning. In every situation yawatarisana nayo, nekuda kwokuti greater is the one inside you, nekuda kwokuti unotenda muna Jesu Kristu eNazareta, speak a word over that situation. Speak a word. Taura mazwi, taura izwi rine simba.
kutaura izwi rine simba haisinyaya kuti wadedzera wazodii. Simba riri kubva pakutenda, izwi rekuti unotoziva kuti nezita raJesu chinorwa nemari dzangu ngachidzikame, chinorwa nebasa rangu ngachidzikame, chinorwa neutano hwangu ngachidzikame, chinorwa nemba yangu ngachidzikame. In the mighty name of Jesus I pray. Tarisira kuti pachauya any change in your life. Una zvaunogona kutarisira kuti izvi Mwari vanoita kana kuti kundiitira. So mukadzi with the challenge in marriage make accept maybe because of age or also of time. Kuti apa pasisina. Mwari vakada kuitawo zvimwe zvinhu vangaita hawo, but nyaya yemwana mumarriage mangu hapana. Saka paakapiwa opportunity yekunzi taura chaunoda kuti Mwari akuitire, akati I'm okay, yet she was not okay. Matambudziko anodaro kusvika pekuti anopedzera a part of you. Hauchagona kuziva kuti idambudziko here kana kuti ilifestyle ndo zvakanzi naMwari urarame uri. Saka uchiona kuti nedzimwe nguva munhu anogona kutaura achiti kuda kwaMwari. Kune zvaunogona kuti uku kuda kwaMwari, kogoita zvaunenge uchitorwiswa Mwari asiri kuda, zvekuti you must take action and make things work for your life. Pane mweya wekugutsikana nenyaya dzisiridzo. Difference between a man and a husband. I'm sure ladies you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband or satu anacho but men iripo zva. And your prayer, you know, you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call your husband. She said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me. Jesus. So a man who always put demands, but a husband who always supply love. Wakagara malife kuti ndinozwa kuti I'm blessed but handinacho ndinacho. But unozwa kuti Mwari aneni upenyu hwangu ndiri mumaoko aMwari chaiwo. But oshaya kuti but pane zviri kubatana pandonamata chaicho. But pane zvakangosunga so. There's a dimension yekuti unoita blessing yefeeling kwete yereality. Unyatsonzwa ndiri mwana waMwari ndakakomborerwa but life yako background yako hapana. Denga rakasunga yet munhu ari blessed. So chii chiri kutadzisa denga kurimisa mvura? Nokuti zvanzi zvirimwa zviriko but Mwari havasi kutendera kuti zvikure because there was no man to till the ground. Unoti pataura type yemunhu. Ukaenda Makandiko amazangu. This is Evangelist T Muparinga. Mwedzi uno waApril, mukutanga kwemwedzi uno, emberi kwatiri kuenda ndiri kudeclare nyasha neropafadzo mukati meupenyu hwako. Zvaunobata ngazviendeke. Nyasha ngadzikutungamirire. Every plan of the enemy be put to shame. Every negative voice be silenced. I say victory, favor be your portion in the name of Jesus. God bless you. Most of us, we consult the prophets. Tive a direction, tive a understanding, tive a solution for my challenges that we sangana now. But there are times with the problems in the boat or against the boat, they are being caused by the prophet who is in the boat. It's not easy, I know, it's not easy. It's not easy. Let's be real, guys. It's not easy to throw out the prophet. Or rather, stay with him in the boat. May God help us to get the revelation, boldness, and understanding. Beware of wrong followers. So Jonah was not going to Tarshish. He was in the boat that was going to Tarshish. Mwari message yavaunza kwaari ndeyekuti aende kuNinive. So paari kuenda kuTarshish haana kutumwa ikoko. Pane kwaatumwa kwaasiyana nako. Which means he was following people vari kuenda kwavanofanirwa kuenda. But because these people vamupa accommodation, vamaaccommodata, vamugamuchira, they lost a lot of goods. Vachiedza kurerutsa boat.
nekuti vatakura chisicho. He's a good man kana achienda the right direction. Those atinotoda to have a man of God in our midst. But the danger of a man of God in our midst, if he is going the wrong direction, the whole boat will suffer. Moses paakanzi naMwari bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene, haana kubvisa kuti auye panzvimbo tsvene. He was already there. Problem ndeyekuti ane insulator inoresista connection nezvinhu zviri spiritual. Bvisa shangu dzako nzvimbo yauri, kuda kuti unogona kupfeka a poor character environment inochinja life to an extent yekuti denga rinotokunzwira tsitsi kwakatosvika kudhara ndopane nyasha dzacho. But problem wakapfeka nyembe dzekubasa kwako muenvironment inoti Mwari arumbidzwe. Kusamaria wakaingei, mumarriage wakaingei, unoinvesta simba rako nezvimwe zvese muzvinhu zviri mumba imomo, wosiya chimudhara chemumba imomo. Kumarriage wakaingei, wakainga mudhara ari pasaidi pako, adini mapota angu, adini makapa angu, adini loni yangu. Unofanira kutoita kuinvesta kwako chawakainga chine nyaya. Mwe zvinhu zvauinazvo, but level knowledge yako wafundzira kuti hazviko. Kusamaria ndoko munopora, but mogara muchienda kwa mpori makaita sei. Tinoenda saarmy commander. Kana wauya kuchechi uya in 2 dimensions. Uri kuuya kuzodeclare nekurwa nemweya yetsvina, wozogara pasi shoko raMwari rokurwisa kuti rikurwire, rokushandura, wosangana neblessing iri muna Mwari wako. You can be in the right place for a wrong reason, right relationship for a wrong reason. Data rapera, gasi rapera, data rapera, gasi rapera. Kurudo unichiita hauna rudo iwe. Wakoya wakashota. Munada kudana newe utsvaga munhu anobhadhara zvinhu zvako. Mareasons ako anoita kuti ushayiwe zvinhu. Munhu aitokuda but hauchadika ka. Hauna rudo nemabills chete. Hauna I miss you, igasi rapera. So chonoka muti haya anobvunza kuti indava. Anozati hamudanani.